Movement yakaita yemukadzi wangu ndanga ndichiona asi nanga singagoni kuti ndivabate. Saka after a tip off last week but one nechipiri chandikabva kubvindura ndepakadi pakauya kuti munhu akazondindi uniform. Saka ndanzwe tip off munhu yakazondiradza panzvimbo kuti handi tinodi tinoona ndobva taenda kunodi kunoona panzvimbo pacho kugomo kwacheni kwavaisangana ikoko. Ndasvika kugomo ikoko akanditi panapa ndebva ndikaona ndiri iye aisura hodzi ndobva aona vakabvisa hembe dzakaturuka dziri mudenga. Saka azondiratidza kuda so ndakabva ndaenda ipapo ndakaenda nemadzimai angu aya iwe munhu wachena akanga ari mudzimai wake ndobva taenda tiri 4 takatoenda takutedza nzvimbo yachinye kuvheneka nematochi ndobva tasvika ipapo ndobva ndaratidza kuti panapa ndipo vanenge varafa. Zvoshuwa takaona riri ground ine tumanzira tunobva uku tichiuya apa tunzira tuchibva apo tichiuya apa zvikanzi apo pachideni apo ndiye pavanisa mapepa awo andakuratidzai andichakuratidzai zvikanzi apo ndipo vanisa mapepa awo. Saka vari kuzozvika mapepa aya vari kupoda kutora uchazviwaridza papi apa mukaona mapepa yaasipo toziva kuti vanhu vanenge vaziva kuti tadi taonekwa. Saka takavaita ambush 2 days kubvira Wednesday, Thursday, Friday takamuka chinokuenda kudhibhu uyu mwabi yangu wachinenge achienda kudhibhu indi chinokuenda kudhibhu ndobva takasika kudi kudzoka ndine madzimai angu. Saka patakakasika kudzoka manje uyu mukadzi uyu akafana abuda achifunga kuti vinga pandaenda kudhibhu apa ndinononoka kudi kudzoka. Saka uyo mwabi yangu uyo akabva akasika kusvika kumba tanga takatifana kuti kana chingaona vanhu ava chinoenda uko wondifonera ndokubva afona. First call inenge ichiratidza kuti izvo vanhu vaienda kubhesi. Second call inoratidza kuti vapa bhesi. Saka first call yakaita sendasvika kumba. Second call ndikabva ndaziva kuti vanhu vaiva pabhesi ndakabva ndakutora demo rangu ndobva ndabvisa magambutsi nebhuku rekudhibhu ndobva ndasiya kumba ndobva ndaenda chimhanya ipapo sino nzvimbo yacho ndaiziva ndichisvika paya ndichibva ndora mukomana yacho achiti antu afa pozisheni yakati taurira kuti idi gara apo tozoona ndobva asvika chindadza kuti vanhu vari apa pakavhurwa windo aya mawindo apo ayo padistance yepacourtroom ndepavakanga varipo vari pasi pomuti. Saka tasvika ipapo ndikati avo vanhu vaya varipo mukadzi wangu anga akapfeka hembe tsvuku ichiri papiye ndichakuradza izvo akapfeka hembe tsvuku ndobva ndaona vakadi vakarara chete pane mwana handingagoti ndingataure zvakadi zvakanyanya. Aiwa mama ibva vataure chokwadi vataure chokwadi ndokuti nyaya iburi. Saka ndavaona vari papi ipo pandikaridzwa nemukomana ndichivati vari apa vakanga vakarara vachinokukwirana nokumashure vachikwirana nokumashure vakarara pamuti ipapo. Saka ndakabva ndaenda chidi ndichikumhanya chinyangira ndakasvika ndikatsika tumiti twanga turi pamatombo tumiti ndopakazova kuti pwa mukadzi wangu ndobva avhurika kuti vanhu ndopaakasotora kumashure yanga yakapinda vachinokubvisa chinhu chake mukati ndobva ndamhanya kati anongosimuka chiaa ndikuruwani nedemo ndobva ndasvika ndobva ndakaenda demo rangu pasi ndakabva ndandi ndamhanya ndikabva ndisvika ndadova grebha vese kudai so vari vaviri ndobva ndanova grebha vese vari vaviri pandikanova grebha vese vari murume akabva pokonyera akabhatiza dzikanozasi kugomo mukadzi ndobva ndisati ndakabata pandikasati ndakabata akabva ndakaridza pito wito inoshandiswa mvura iyo ndepakadi pakauya vanhu vakasvika vachidii vachindibatsira kusanganisa uye wanakandinayo akanga nemwana wangu mukomana ari apa achibva auya ndobva ndisvika uye murume adiatiza ndobva ndasvika ndabata mukadzi ndobva ndamisa simbi dai ndisina kumisa simbi ainditiza zvokuti ende dai haizobvuma kuti ndadii ndavuka aizoti vakauda kundirowa musango asi takabva ndamubatira ipapo manje apo ndobva ndikazomukwidzidzira bhurugwa ranga yakabvisa iri kuti vanhu vakuya vanisi kuona chi asina kupfeka bhurugwa riri kumakumbo umu ndichakuridza papicha ranga riri kumakumbo above knee level. Saka zvadaro so manje takazomutora kubva ipapo ndobva taenda naye kumba muroora wangu mukadzi womwana ndobva ndapinda kuti ndoshedza sabhuku. Vamwe madzimai pavakanzwa pito kudii kurira ndepavakabva vauya sabhuku achisvika kumba akabva atizo hande tinodi tinoona panzvimbo pacho pazvaitikira ipapo ndobva adi tatora murume mukadzi akabva sara ari pamba asi ndakandichiri kumisa simbi kuti angazonditiza nekuti murume wachina akanga atiza ndakachimisa simbi chamaheadcuffs aya ndakachimisa simbi zvadaro so manje takabva taenda nasabhuku ndobva vanozanzi iyi nzvimbo yakadai so haisi yamanje yatova nenguva yachidi ichinokuitika ndaona zvakadi zvakaita nzvimbo nzira kupfumbira dzakapfumbira dzamanje ndichakurodza papikicha. Saka tadai so ndobva tadzokera kumba patikadzokera kumba manje mumwe sabhuku anonzi mavhungo pano pamhiri pakonda akabva adi akabva sikoyona nhau iye iri pakati ndobva asvika akabva apirwapo
masabhuku akadi vakataurirana imba yese yakadi yakazarana ndakavanyira mubhuku ndikavhundisa mubhuku mangu vese vanhu vanga varipo ndobva ndaisa mubhuku mangu taisa mubhuku mangu vanhu vese akadi vakataura murume iyeyu anga akagara paphilip socha akabvuma kuti zoshuwa mukadzi ndinozivana naye uyo murume akati mukadzi mukati murume wangu tinozivana ndikati iye kubvira nhasi uno izvo kubva panapa chibva waenda nei nemurume wako uyu tanga singadziviri zvikasika manga muchitaura zvikanzi mama muri mune mukadziriva kuti Tuneo inonzi iyo musana wa Baba Mix, it's a sachet inenge ichishanda iyo kubetsera pakutrita premature ejaculation kunana baba watokurumidza kunoita pabonde. Inobetserawo zvakare kuboostawo inonzi iyo sex drive kuti kana munhu usisina chishuwo chepabonde inobetsera zvakare, and then inobetserawo kuti munhu aite a long lasting erection yekutiwo havachaitiwo kunge wejongo ngoti 2 minutes vanenge vapedza. So this one inobetsera kukuboostira iwo time yenyu yamunenge muchiita pabonde, and then inobetsera zvakare kuti mai vanakirwewo nebonde, because zvatinoziva tose kuti ana mai vanenge vari kumashure vana baba munenge matungamira kare. So this one inoita kuti mese mufambidzane musvikirane panguva imwe chete. Maproducts eburning issues anowanikwa iyo paCorner First and Speak Koblenz House, room number 401 pa 4th floor, kana kuti munokwanisa kutifonera panhamba dzinoti idzo 0712 266 240 or 0778795794. And kana muri kunzvimbo dzamuri dzakasiyana siyana musatya kuti tsvaga, tinowa maagents edu anowanikwawo kunzvimbo dzakawanda dzinova idzo about 62 towns dzinenge dzine maproducts edu iwayo. So tinenge tichikwanisa kungokupa iwo manumbers evanhu vanenge vari ikoko, and then mokwanisa kubetserekana. Imi mose mangu madzimai hapana here mangu matano amaitora, nekuti zvinhu zvakadaika zvinozokonzeresa kuti patapurirane zvirwere kana chii. Kana imi muri kutaura kuti maizviona sei mairamba makanyarara? aiwa kana ndakataura ndizvo zviri kuitika nditika taizviona tichitaura usina kubata munhu abvume anoramba abvume, asi kuzobatwa kwaita ndokwata sei kwakuzobuda chikwadi chachipachena. Ehe, noti kana munhu akamuti inewo ndakaona chakavo uchitora chakati usina kumona achitora ndawanzwa ndaba azvibude, asi kana wamubata semabatirwo akaitwa ndipane chi panhu umbowo. Saka kubvira ipapo pakadai soko abva uko ndakazomuona kukoti andisungisa uko, ndakatorwa nemapurisa vakauya mapurisa vakati aiwa mapurisa hamufee kuti mutenge undisunga muda kuti ndakarowa munhu handakurowa munhu tase makarova mukadzi saka uyai kuno kuchombira nomazvakurova mukadzi vakati handisi kuuya imwe yaizondisunga kuno makaizondisunga kuno mona zvakaitika kuno kundizosvika panyaya yamuchete yamuda ndisungira izvo. Ndikati handiuye ikoko nekuti mhosva yakaparikira ndakashaidzwa kuti ndiuye kuchombira uko, ndobva ndaramba ndikati handisi kuuya ikoko imwe uyai kuno. Saka pavakazoya kuno mapurisa vaya vakasvika futi vakaita zvavakandiita vakazondibharura hembe kumusana. Uyo panga paine mupurisa anonzi Ndlovu mukadzi nomwanzi yanzi mutini mira nhamba dzake ndinadzo ndakadzinyora ndinadzo vari vatatu. Saka vanoti ndikati handi munoona kwazikaitikira, ndobva vauda kura makati aiwa handibvumi kuti ndiende nemi kana musina kuona kwazikaitikira, handi munoona pazikaitikira pari kundakanyorwa munhu pacho. Ndobva ndikazoenda navo manzi asi hembe yangu yangu yabharuka kumusana uko, ndo vakatanga iwo kundida kundibharira hembe kuti hembe yangu ikabharuka kumusana uko. Ndobva tasvika paya ndobva panapa ndikati ndopa ndizopachiri panhu pasvika saka zvanga zvaane nguva izvi kuti hatichenda zedi mundara asi hembe yangu yadi yabharuka. Ndobva tabva motikari yavo vakanga vaisa kugedhi ndokumba kwangu vakazoitunza vasikaisa kubani kuti kuti ari kuramba hatimutunze tidi timise mumotikari ngati hanimbopinda mumotikari musana kunoenda kunoona kwazikaitikira handi munoona kwazikaitikira. Ndobva ndikazonosvika vachinoona ndobva tadzoka tobva tarasei tozoya kumbako. Saka mapurisa vakabva nitakura chiri china vakanitaura kumasikati, ndakaenda kuchombera kwavo kungirinuka ndise kana bvira mbochinja hembe ndine zvimaringi zvanozandikanga ndinazo zvanga zvandashandisa pamba. Ndaenda ikokoko ndakanosvika ndikaneswa papi muchitokisi ndikabvunzwa nzi wakarowa mukadzi ikati handakurowa mukadzi, zvikanzi wakarowa mukadzi ikati handakurowa mukadzi. Ndakabviswa ngirini bhutsu ndikabviswa hembe ndakandine hembe yabharuka iyoyo bhutsu ndakabviswa foni yangu ne$2 yangu ndikandina isaizwa zvachiri kwazvikadikwa zvikachengetwa. Ndobva ndaiswa muchitokisi ndakaiswa paDB inonzi ngirini 363 of 24 zichikonzerwa kubva paCR 15 of 8 of 24. Ndobva ndikati vakomana musandurove ukuno kwangu atende hasakara kunoko tazobva ipapo mai ndaiswa muchitokisi 1 manheriyo hatina kupfuwa chokudya hatinakara kupfuwa magumbezi takataka magumbezi okufuga pange takatitakara magumbezi takapinzwa muchitokisi chiri vangani ndakasvika ndono muchitokisi mune magumbezi varipo 10
nemumwe mukomana wokirimira ro kadikidiki kachidzi kakabata kamusikana kadikidiki tiripo 12 ndichakata vitokusimuno asi kuseri kwachino vakazazodi kuzondurwa majipani yaro zvakanzi kamudharaka ndekakadi kakarowa mukadzi ndakuruwa akati akuna ndurwa gumbo rakadi rakakuware kachidi kachinundurwa akati akuna ndurwa gumbo rakadi rakakuware kachiramba kachindurwa ndo kamudhara kuruwa mukadzi aka tazobuda kwakuseni kuyoko takwenda kundizwa tidi tiende kukoti ndakaenda ndakaswa simbi nemukomana akandisakati akuna ndisa simbi dzakazitadza kudzidi kudzibvisa yaha kwazondisungisira ari kwakazonzwa kuti nhau iyi ndaidi ndaimhangara achipuwa samansi sakapuwa mhine maigara achiri kugara muno mubari muno ndobva ndadi samansi ikabva renziri kupinda musi wa 11 wakapihwa zuva rakabvura ndikakuti murume wacho asvika kumba musi wangu angasvika chikomba chakasvika kumba kwenyu achida mudzimai wake zuva rekutanga akasvika pamusika pangu inotengesa pamusika akanditi munondiziva here ndakati ko ndingakushayai here ndima asocha zvakanzi aiwa ndini murume wamamemu kureva ambuya vangu ivavo ndini murume wamamemu ndakati ko izvozvo muri kundiudzirei zvikabva zvanzi izvo ndiri kukuudzai kuti amamemu mukadzi wangu ndakati asocha zvamuri kundiudza izvozvo ina handinei nazvo saka muri kupembedza here kuti zvamakaita zvakanaka imi michibva ipano nokuti inini ndiri muzukuru wamapondera chaiye iye ndinogona kuzongokurwisai ina handite zvokunyangirai makandibhuwa tongogona kungosumuka takutorwisana pakabva pauya umwe murume akanditi gara pasi nyarara ndokubva vabva futi ipapo vakabva vati izvo inini ndakutenda kunotsvaga mukadzi wangu kureva kuenda kumba kwaamai vangu ndakabva ndati kana zviri izvozvo itai zvamunenge madi mafunga zvinonzi vakazosvika kumba kuye kumapast 7 gogo vakaona padanga pavo pane munhu akamira saka gogo vakabva vati izvo ndikuda kuona kuti kutakanutsa kwandiri kuita mukadzi uyu anobuda here kuenda kunoona murume wake gogo ndobva vatarisa nepawindo avavo vemumba vava havana kuziva kuti uyu auya ndokubva vatarisa nepawindo murume haana kuona mukadzi wake mukadzi haana kuona murume akazongosvikira pakubva makuseni ndichiwacha vauya zvakare kumba kwangu chaikweiko ivo baba ivavai vakati izvo naye amai jeri ndiri kutsvaga muningirikini mukadzi wangu right baba nanzwa muchitaura muchichema because tinoziva nchekuti pane kana masvika pazera renyu makore mamuchiti mune makore manga 73 years pamabatiro anoita anonzi masenior citizens ndosaka ndandiri kubvunza kuti ndinzwisise kuti zvakamira sei panhau yenyu zvekare pangangeri pane chikumbiro pane vakatarisa pahurukuro dzatiri kuita dzine mudzimai pakunetsekana kwamuri kuita kushungurudzwa kwamuri kuita nemurume aidana nemudzimai wenyu ndanzwa muchiti anopfuura nepachivanze achidedzera pangangeri pane zvikumbiro zvakafanana nei zvikumbiro zvakafanana nei zvamungade kubatsirwa nevamwe vemutemo vanganga vakatarisa kuti munhu iye asapfuure pamba kaita zvaanoita izvo akatorera mukadzi iye opfuura achivashungurudza zvakare achitoti mukadzi ndewangu achimwaya zvimushonga papayadhi pavo handizvo vakatoripota kumapurisa kuti ndoita sei ndikabva ndamhanga futi kunaye kwamambo ndichisosoneka ndezvaari kuita handirika saka iwa ezvinezvi taona mauya kuno kuti muzobatsirwa nachangamiri zvikuratidza kuti nhau yacho iri kufamba zvakanaka but zviri kuzoratidza futi kuti iye mudzimai haasi kuteerera dare obva aenda neuku saka ndikuti chikumbiro chamunacho kumhuri yezimbabwe ndezvipi ndiri kuti nhau iyi isati yapera kusvika painopera mukadzi uya ndoti ndimuone kumba kwangu